vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reedzai tibva tapinda mumamessages edu natadzoka takakubatirai. Zvakangoma zvoveduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe mwanasikana hanzi mukoma, ndiri kukumbirawo advice kuti ndoita sei. Message yake yaakatumidzira yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, inini ndiri mukadzi ane makore 23 ekuberekwa, handina kana nguva yakati rebei ndauyawo kuno kuJoni. Zvakaitika ndezvekuti inini nemukomana wangu uyu takadanana kubva pandainge ndichiri kuchikoro. Iye ainge achingogara kuno kuSouth Africa but aipota achimbouyawo pano nepapo, but akabva azomboroora. Mushure mekunge aroora akabva azoti mukadzi wacho uyo waainge aroora hanzi vainge vasinganyatsokunzwisisana mune zvakanaka. Then pakabva pazombobuda makuhwa ekuti mukadzi wacho uyo waainge aroora hanzi ainge achitoita madhiri nehanzvadzi yacho vanova vainge vari vatete vake. Saka chihure chavainge vachiita chainge chitori chihure chainge chichiitwa pakati pemuroora navatete vachikavhirana magep. Saka vakabva vazorambana, but iye ainge achiti evidence yacho zvake ainge asina kuibata. Ainge akangoita zvokungoudzwa nevanhu kuti hanzvadzi yako iri kuita sekunge inopota ichiperekedza mukadzi wako kuti vange vachinoona zvikomba, but akazoti azama kutsvakiridza haana kukwanisa kunyatsowana evidence yakanaka. Ndo zvakazokonzeresa kuti vange vachizorambana nekuda kwekuti vainge vava kungoramba vachingonetsana nekuda kwenyaya iyoyo. Ndo paakabva azodzoka kwandiri panguva yacho iyoyo mukoma ndiriko kuZimbabwe. Ndainge nditoriwo neumwewo mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye, but relationship yacho yainge iri very slow and iri very weak because ndega ndainge ndava kutozvidhauta because iye ainge achiita sekunge ainge ari munhu ainge achida kundiroora. But ndakangoti ndangoita mistake yekuti ndarara naye, iye akabva atanga kuchinja. Zvose zvaainge achironga neni akabva atanga kungobehave in another way. Saka ndainge ndiri paposition yekuti ndainge ndangostaka. Uyuwo akazova murume wangu. Ndo paakabva azodzoka kwandiri akabva ati iye ainge achida another chance semunhu wekuti ainge ainewo mastresses ake neniwo ndiine mastresses angu. Takabva tangosarudza kuti it was far much better kuti tinge tichimbozama once again so that our relationship can work. Ndo patakabva tazoronga zvekuti paanozouya kumba then aibva azodzoka neni kuSouth Africa. Saka murume wangu akabva azouya kumba mainge muri muna October. Iye akabva ati kwandiri, iwewe kuti ndinge ndichikusiya hazviiti because hanzi hakuna munhu anotizira muna November. Saka paakauya ipapo achigadzirisa mapepa ake akabva azondimanikidza kuti neniwo ndinge ndichizodzokera naye kuSouth Africa. Ndakabva ndazobvuma paya mukoma. Ndo pandakabva ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Ndakauya kuno kuSouth Africa muna October, but kubva muna October kusvika pari zvino mukoma handina kana peace zvachose. Kurara handitorari. Munoziva mukoma, ndainge ndisingatombozivi kuti kana munhu ukaita mazuva akati one day usingakwanise kurara zvinotokuaffecta, because now I can see kuti ndatova munhu ava nekamwe kabehavior kanoita like munhu ava kukonya. So because zvakaitika ndezvekuti pandakauya kuno kuSouth Africa mukoma, from the very first day ndakabva ndazotanga kurota amai vemurume wangu. Ndakatovaona mukoma vachitouya. Vakati vauya ndokubva vandidaidza vakabva vati ndivhurire gate because pamba pacho pane imbwa dzinotyisa. Ivo vakabva vati uya undivhurire gate because ndinotya kurumwa. Inini ndikabva ndaramba kuvavhurira gate because ndainge ndichingonzwa feeling yekuti vainge vauya kuzondiita zvinhu zvakashata, but vakati vaona kuti ndainge ndaramba ndokubva vadzokera. Zvose izvi mukoma zvainge zvichiitika kuhope. Vakati vadzokera ndiriko kuhope kudaro ndakabva ndatovaona vachiita sekunge munhu ainge achibhururuka vachidzokera kuZimbabwe. Ndokubva vazoenda vakabva vatanga kutaura nagogo vangu, but gogo vangu ava chakandinetsa ndechekuti gogo vakasoshaika kudhara dhara, but
ivo Vamwene Vangu vachitaura nagogo vangu, ndopandakabva ndazonzwa voice richitaura richiti vanhu ava vari kutotaura vari muguva ragogo vako, iwewe chitomuka unamate. Saka inini at that time, sezvo zvinhu zvose izvi zvainge zvichiitika kuhope, ndakabva ndangonzwa usimbe because ndakatombosvinura mukoma, ndokubva pandakanzwa izwi iroro richindiudza kuti iwewe muka unamate because vanhu ava vari kutoita meeting yavo vari muguva ragogo vako, ende kana vakagara vawirirana iwewe uchatambudzika. But ndakabva ndangonzwa nungu because ndainge ndichinzwa hope too much, because on that night pane rimwe series randainge ndichida kupedzisa repa Netflix, saka ndainge ndarara very late apa ndichinzwa hope dziya dzekuti kana kumuka unenge usingadi. Saka ndakangosvinura kuda 5 seconds ndikabva ndangoti Mwari makanaka, Mwari makanaka, ndokubva ndatobatirwa zvekare nehope, ndikabva ndatorara. Ndakati ndichikunobatirwa nehope zvekare, ndokubva ndatoona Vamwene Vangu vainge vakamira zvekare pagate, vakabva vati iwewe hausi kuzvinzwa here kuti ndati uya undivhurire gate. Mukoma ndakatozviona ndichitomuka paya, ndokubva ndatotsvaka night dress rangu ndikabva ndatobuda mumba. Ende pandakabuda mumba mukoma ndakatonzwa ndichitopindwa nekachando because kunze kwainge kuchitonhora zvichitoita sekunge ndainge ndisisiri kuhope. Ndokubva ndatoenda pagedhi paya. Ndakati ndaenda pagedhi, Vamwene Vangu ndopa vakabva vazotanga kundisekerera. Vachindisekerera kudaro vakabva vati kwandiri, Murora, handina kana kumbouya kuzokukuvadza ini. Ndinoziva kuti pane munhu akunyepera achiti ndauya pano kuzokukuvadza. Handina kana kumbouya kuzokukuvadza. Ndinokuda Murora wangu wazvinzwa. Ndikuda kuti uzondichengetera mwana wangu wazvinzwa, because vamwene vako zvauri kuvaona vakadai pano pandakamira pano ndine vavengi vangu vakawandisisa, ende handisisina kana shamwari. Unozviziva here kuti vamwene vako havasisina kana shamwari? Shamwari dzangu dzepedo zhinji dzacho dzakasofa kudhara, asi dzimwe dzacho dzandaiti dzainge dziri shamwari dzangu dzepedo dzakazondipandukira kudhara. Haudi here kuti unge uchizoita shamwari yavamwene vako? Vachitaura neni kudaro mukoma, chiso chavo chainge chichishanduruka zvekuti vaikwanisa kutarisa masaidzi ose at the same time. Zvinhu izvozvo zvakandivhundutsa mukoma. Ndikabva ndati handidi kuita shamwari yenyu. Tarirai muone zviri kuita musoro wenyu, kuti musoro wenyu muchitaura uri kutenderera. Vakabva vati eka, musoro wangu haungakoni kutenderera because kana ndikasatarisa masaidzi ose panguva imwe chete, avo vandakuudza kuti vainge vambori shamwari dzangu dzepedo vanokwanisa kuzongokaruka vandibaya. Tariraone kuti apa ndakatombobayiwa. Vakabva vatendeuka mukoma, vakabva vandirakidza chimwe chironda ichocho chairakidza kuti chainge chakadzika mukoma. Vakabva vati ipapapa ndakabayiwa nebvumo, haudi here kuti unge uchizova shamwari yangu? Ndokubva ndaramba kudaro mukoma. Ndakabva ndangoti in the name of Jesus, ndokubva ndatopepuka mukoma. Pandakapepuka ndakanzwa mudumbu mangu muchiita kusunga muchimona, ndokubva ndarara zvekare. But still ndainge ndingori nefeeling iyoyo yekuti muka unamate, but ndichingonzwa nungu. Ndakati ndarara kudaro, ndokubva ndavarota zvekare Vamwene Vangu. This time around vainge vari mumba imomo matainge takarara. Vakabva vazoti kwandiri, kana iwewe waramba kuita shamwari yangu haufi wakamubata mwana. Vakabva vazotanga kudhonza chimwe chinhu chavakadhonza mudumbu mangu. Chinhu ichocho chavakadhonza mukoma chainge chakaita kunge tambo, zvekuti vakati vachikakata tambo iyo yainge ichibuda mudumbu mangu, vakasvika pakunobuda kugeti vachingoramba vachingokakata tambo iyoyo yavainge vachikakata ichibva mudumbu mangu. Mukoma ndakabva ndatanga kunzwa imwe pain iyi ndakatanga ndichainzwa ndiri kuhope. Kudzamara ndazotopepuka, ende pain iyoyo ndikabva ndazongoramba ndichingoinzwa. Ndakangonzwa pain iyi for 2 days. Kana neni mukoma ndakatombofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndava kuda kutanga kuita problem yejeko, but hope dzandakarota amai handina kuvaudza. Vakabva vati maybe mwanangu uri kuda kuita dambudziko rejeko. Ndokubva vazongondiudza mamwewo maherbals ekuti ndinge ndichinwa, but mukoma
mukoma. Jeko iri rakazongomira kurwadza roga. So kubva muna October pandakarota hope idzodzo, tingangoti November, December until now mukoma. Inini nemurume mukoma tiri kuzama nepose patinogona napo kuti inini ndinge ndichibatirawo pamuviri, but so far zviri kuramba. Saka hope idzo dzandakarota mukoma dzinogara dzichingondifundutsa, ende kana wekuudza handitomborina. Saka voice riya randakambonzwa mukoma the last time pandainge ndiri kuhope, ndakangonzwa voice richinditi chingonamata nezvazvo, asi murume wako usamuudza. So mukoma pandainge ndiri pama10 days ndakanamata ndichitombozamawo kuti dai Mwari vandinzwirawo tsitsi ndakwanisawo kubatira pamuviri so that marriage yangu inge ichizosimba. But ndinonzwa ndichitya kana ndikatanga kufunga hope idzo dzandakarota. Zvaizvezvi Vamwene Vangu vakatotumidzira message kumurume wangu vachiti problem yenyu haitombonetsi, handiti inini munoziva kuti ndinobatsira vanhu. Saka ivo vakati ndinofanira kuti ndinge ndichimbodzokera kumusha panopera days papassport yangu. Kana ndadzokera kumusha then ivo vanobva vazondiuchika ndobva ndazodzoka kuno. Saka ndiri kutya mukoma, ende kuti ndirambe hazviiti because vamwene pane zvimwe zvinhu zvavakatokumbira kuti tinge tichivatengera, and those things they are very essential. Kana ndikangogara ndaramba kudzokera kuzimu pachapera madays angu, ndinobva ndaita sekunge munhu asingafariri amai vemurume wangu. Saka we have to go with those essential things. Zvekare inini ndichinouchikwa, kana kuri kunzi tikabudirira kuenda tiri tose inini nemurume wangu, iye murume achambodzoka kuno, then ndobva ndambosara kumusha ndichiuchikwa. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamewo kumubatsira mwanasikana uyo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, can you please post my story? Makavikawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai. So kumarainowo kwandinobva kuna vamwe sekuru ava vainge vachimboita zvekurombesa, but kumashure uko tainge tichitonzwa kutoti zveshuwa sekuru ivavo vane vanhu vavakatorombesa, ende vanhu ivavo vakabva vazoita vapfumi. Ndakazoti ndadzokera kumusha ndokubva ndazotaura nasekuru ivavo ndikabva ndati, sekuru, kana muchida tinokwanisa kugadzira group, then imimi ndinenge ndichingokutsvakirai macustomers vachiuya kwamuri. Vanhu ava kana vauya kwamuri munenge muchivarombesa muchivabatsira, but ivo kurapa zvavo havanyatsogona kurapa. Vanongoita like kurapa kwavo kwakazanganiswa neuroyi, because chavanogona kungoitira vanhu miko dzakashata, zvekare nekupa vanhu urombwa. Nekuti isuwo takangokura tichingonzi kana uchida divisi ukaenda kuna nhengi anokwanisa kukupa divisi. Saka takangokurawo tichingonzwa upenyu. Saka takangokurawo tichingonzwa kuti vanogona kubata mishonga yakashata. Ndakati ndataura navo, then vakabva vati muzukuru wauya neplani yakanaka. Panguva yacho iyoyo kana foni vainge vasitomborina. Ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth Africa ndokubva ndazovatsvakira foni yekuti vange vachishandisa. Takatombotanga tichashanda zvakanaka, ende pane vamwe vanhu vakatodzoka kwandiri vachiti zvokwadi vakatorombeswa navo sekuru ava mushure mekunge ndava director. Zvino dambudziko rakazoitika nderekuti sekuru ava vachembera zvekuti zvimwe zvavanotoita havachanyatsokuzvinzwisisa. Dambudziko rakazoitika nderekuti mubusiness umu makabva mazotanga kupinda mari, because vanhu vaya vanouya vachiromba vazhinji vacho vanenge vachitochajwa mari yakareba. Vamwewo vaidzoka kwandiri vachiti zvinhu zvavo zvakaita, vainge vachiti ivo vainge vachajwa ma3000 sometimes ma2.5 US. Ndakazoti ndadzokera zvekare kumusha, sekuru ndichinotaura navo, kunyange zvavo vainge vava kusataura zvinhu zvinonyatsokunzwika, vakangonditi handisi kufara nezviri kuita vana vangu, because basa rangu iri harisi basa
basa rekuti ndinofanira kuti ndinge ndichibira vanhu mari dzavo kana kuti ndinge ndichipfuma nezuva rimwe chete, nekuti zvinhu zvangu zvazvinoita ndezvekuti kana zvaenda zvinofanira kuti zvinge zvichizodzoka kwandiri zvekare, saka hapana loss yandinoita. Inini ndikabva ndaona kuti nyaya iyi yatokura moto, handingakwanisi kuti ndinge ndichizotongesa vana vemudhara uyu, ndokubva ndangosiyana nazvo ndikangoti sekuru Mwari ndo vanoziva. Ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth Africa, pandakazoti ndichinotarisa WhatsApp group riya, ndikabva ndaona kuti vana vemudhara uyu ivo zvavakazoita navo ndezvekuti havachatendedzi kuti vanhu vange vachitaura mugrupu zviya zvekungoti maadmin ndo anongotaura mugrupu. Ndo pakabva pazongouyawo umwewo achingokomplaina kwandiri, sezvo neniwo ndiri admin mugrupu imomo, akabva ati inini pari zvino ndichiri ndakangomirirawo kuti sekuru vange vachidhilivha zvinhu izvo zvacho zvavakandivimbisa kuti zvichazouya kwandiri. Uyuwo ari kuti iye akachajwa nyoka. Kune imwe nyoka yavo sekuru ava, hanzi nyoka iyoyo inorutsa mari, but nyoka iyoyo vanongoita zvekukurendesera, then kana wabhadhara mari yamunenge makawirirana, nyoka iyoyo inouya, kana kuri kunzi inouya for 1 week kana kuti for 1 month according kumari yavanenge vakuchaja usiku woga woga, inenge ichiuya ichirutsa mari. Then kana wapedza kuishandisa nyoka iyoyo unobva wazoitumidzira back kwavari. Saka iye murume uyo akauya kwandiri, mukoma ari kundiudza kuti akachajwa $10,000 nevana vasekuru ava, but iye achitaura anoti nyoka iyoyo akangoiona ka1 zuva rava kuda kunodoka. Ndo zvainoita nyoka iyoyo, unotanga waiona zuva rava kuda kunodoka, then usiku ndo paunozoiona ichirutsira mari panzvimbo pacho apo paunenge waiudza kuti inge ichizorutsira mari. Saka iye murume uyo akati mushure mekunge aona nyoka iya haana kuitema kana kuivhundutsira, akabva angoombera. Ndokubva ati sekuru, ndakugadzirirai nzvimbo yenyu yekuti munge muchizorutsira mari pairi. Ndokubva azoiudza nyoka iya, akabva azoenda zvake mumba. Asi iye anoti nyoka iyi akairindira usiku hwose, haina kana kumbogara yauya. Mushure mekunge nyoka iyi isina kuuya, akafungidzira kuti zvimwe kuda ramangwana ichauya nyoka iyoyo, asi haina kugara yambouya. Saka ainge ava kutokomplaina achiti it is more than a month akangorindira nyoka, asi nyoka yacho haisi kana kumbouya. Saka right now mukoma murume uyu andipinza busy, nekuti iye ari kuti akadyirwa mari, ende vamwe vacho ndinotongova blue ticker because vanongouya kwandiri vachingoti ko iwewe wakati rifeya apa takabhadhara mari dzematare, nanhasi uno hatisati takwanisa kupinzwa matare macho. So mukoma handizivi kuti pakadai ndoita sei, ndongodhilita group racho here ndobva ndangochinja mafoni numbers angu, because inini pandiri kubenefita chaipo chaipo semawirirano acho atainge takaita nasekuru pavainge vachiri mutano. Ndava kutoona kutoti inini vanhu ava ndakangovaunzira macustomers ndokubva vazondikanganwa, but sekuru pavainge vachiri mutano vakatombondipawo mombe mushure mekunge ndavaendeserawo macustomers akati one day. But nezviito zvevana vasekuru ava zvekuti vanotanga vaisa mari pamberi, ndava kutya kuti ndinokwanisa kuzobatanidzirwa, ndobva ndanzi ndakagochawo moto wembavha. Zvakangoma hazvo vedu we mukoma vedu ava. Ndakabva ndavabvunza kuti zvino vana ava vasekuru vangani? Hanzi sekuru vacho vane vana vakawandisisa, hanzi vana vacho vanotosvika kuma 25 ikoko. Saka anokontrola umwe hapana, ende vose hanzi vari kurwira masimba asekuru. Zvakangoma hazvo vedu we.